Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Snake under the grass, Madam Boss vazopindura Mai Titi Zuva tete vachiti ivo handipinduri zvisina nebasa rose, ndakauya kuzoita mari pa social media. Vaita inonzi killing two birds with one stone, nekuti vatuka Mai Titi Zuva nevamwe vese vanoswera vachiva nyomba vachiti ivo havana kuuya kuzopindura vanhu, vakauya pa social media kuzoita mari. Terai munzwe zvakaoma. Chinhu chinonzi kutukwa nevanhu pa social media chechi, especially when you are shouting at Madam Boss, especially when you are shouting at me. Handiti iwo unofunga kuti ndokupindura here? Ndakapfeka t-shirt yenakiso kupera kwemwedzi ndiri kuda mari ishi, ndokupindurire chii? Ndiri brand ambassador webaby med, kupera kwemwedzi ndiri kuda mari ishi, ndokupindurire chiiko? Ndiri brand ambassador weorganic, kupera kwemwedzi ndiri kuda mari ishi, ndopindurireiko? Ndiri brand ambassador weomari ishi, omari, kupera kwemwedzi ndiri kuda mari ishi, ndokupindurirei nhaiwe? Ndiri brand ambassador wedrive it global, kupera kwemwedzi ndiri kuda mari. Ndochema here kandi ndoda ndikudzei chiti chiko? Ndokupindurire chiiko naimi? Ini kupera kwemwedzi ndichida mari iyi yenyaradzo. Ndopindurireiko naimi? Kupera kwemwedzi ndichida mari yesansoya. When we sign these contracts, mo contract they state no drama. They state in these contracts. I mean, tiripano pa social media. We are here on social media to make money. To make money. I will never open my mouth. Please do a screen recording. Do a screen recording. I will never open, whether it's chokwadi, whether kunyepa, whether mupikirwa, whether munairwa, whether it's authentic, whether pakabuda ziso rakadai uchiona kuti iri gotsi rataira, iri fesi yataira, kana kuti tairati, I will never respond. Garai neside iroro, because this is money in our. I'm very jealous. I'm very jealous. Jealous. I don't want. Andidi kufane namu. Andidi. Ask Dr. Mtis. Matamburiro atakaita. Matakatambura isutiri vana. Imagine upenyu wokuti unenge usina kana certificate rechikoro sa Dr. Mtis. Dr. Mtis ane chikoro kavai. I'm very, these ones, never. I will never. Social media is a playing ground. Social media, it's a playing ground. Ibora, mu Dynamos, mu Faro Stadium, munopinda matimu akasiyana siyana. Banzura team iripo, Yada team iripo, TN Bakery team iripo, Nyaradzo team iripo, kana kama billiard nana Soni Musona nani vari kutambira mu ground rebhora iroro. Zvinoti kama billiard akakugobora ningirikini inonzi chi nebhora achida kugohwesa obva anoti kobo mupimbiri worwadziwa uri mubhora me wotobuda uda kutoita fight nakama billiard, imi muri pagame. Imi muri pamutambo webhora wototi Ronaldo naningirikini nandiani Mwangu Kanu vari kutamba mubhora. Mwangu Kanu obva amjenga Ronaldo. Mwangu Kanu ndiye anenge aine bhora. Mwangu Kanu, in fact, ndini Ronaldo. Ronaldo anenge aine bhora, Ronaldo ane bhora achikika bhora achikika chibhora. Mwangu Kanu obva auya obva ada kumaka bhora riye. Mwangu Kanu obva anditi pamhanza kobo. Ndobva ndatosiya bhora, ndobva ndatonanga kuna Mwangu Kanu kuti nditange kuita zvibhagera muground. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Never, nada pachiputukezi. I'm so jealously about these people that I'm holding. Never in my life. Never in my life. Kana mapedza kuita screen recording, I want to see this video circulating, please.
I want to see this video circulating so that you remind those vanondituka noti taira akaze vatambosa akaze tarisa ichikocho akazenge azenge imika ndimana mwari stereka ana mwari so this is all that I can say, guys, because there are so many people out there what they'll tell you why you don't respond to certain things. I don't respond because of these. These I hold these brands as like Malia. I hold this brand. Where is my Juju cosmetic? She's at the boot. Where is she? She's at the boot. T-shirt my Juju. It is at the boot. I cannot. These are contracts. All of these are contracts. These are contracts. Oh, are these contracts? These are contracts. How many contracts? Let me count the contracts that I have. I've got 1. I keep them in my car. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 contracts. 10 in the wait. Eleven in the town at 12 in the organic 12 oh man 13 ishi 14 contracts and excuse on namapedza eseri. I don't know namapedza eseri. 14 contracts ndo zvinonzi pachirungu. Hanzi chiko chirungu icho. Nakiso indiye nakiso contract nakiso kata pachi 15 16 I don't know. And you know my invoice, right? Pane kachirungu kandiri kutsvaga mani kanonzi chikwa kekuti hanzi you what akumana nyaya yangu yekusaenda kuchikoro ikai. Nyaya yangu yekusaenda kuchikoro ichandikanganisa. Pane kamwe kachirungu kane kekuti hanzi you what in a sleepy over time in a slight mistake. You lose it in a slight mistake. Ameno chirungu ameno wakaenda kuchikoro vane madegree. So this is the reason why you see me you see me I don't respond, because I am so jealous. I'm so jealous about this. I cannot afford, guys, to lose this. Everyone, you all know that I'm a dofo, right? We all know. So I cannot afford to lose these. Vatumwa vakadonhedzwa naMwari kubva kudenga kuti vabatsirewo mwana waRoyce mukadzi wangoni Mai Mofela amai vatu. Are you done with screen recording? Please, kana maita screen recording mundiso filter anditika kana maita screen record anditi mundiso filter mboisa filter so that ma video ipa inenge ichitenderedzwa kuma bloggers ichita sei vanhu vanenge vachiona beauty with brains. Ndisazonza beauty with no brains. Vanoona beauty with brains. Beauty with brains. Mondisa filter anditi
kana maisa filter ndikukumbira ndo that's the only thing but ndakanaka ndakada ndechingoda wangu kafilter mbichara kafilter nyana, you get it. So I'm done responding on that. Guys, I will be disappointed today if I don't see this video circulating. I'll be disappointed. I'll be very disappointed. Very, very much disappointed. Very disappointed. You need to circulate this video. Don't hesitate to circulate it. Send the message. I can see my sisters out there, my fans, who are always like, Madam Boss, you need to respond to this. I cannot. We've got bills to pay with me and my husband. We've got so many things to pay. We've got so many projects. Hold on. But ndaisa roll on again. Ndaisa ni spray. Kola no way chana no papa ne. Ngena no one. Chijo. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naMadam Boss vadedzera kuti inini zvakamuchachilo nana Eben Tete nevamwe vese vane vachivatuka vakaita sana Ketina, the list goes on, havana basa navo. I'm sure mazvinzwira mega guys, musazorambe muchinovabvunza kuti sei musingatuki vanhu. Vataura zvese zvamunosikira muchibvunza kuti ko sei Madam Boss vachivamwe vasingapinduri, vane macontracts vanoziva zvavanenge vachiita, nyange zvavo vasina kudzidza chikoro asi vanonyatsoziva kuti vari kuita mari. Ndo nyaya ingatati tikuigere guys, because munongoziva mega Madam Boss vanosikira vachitukwa nevanhu vakabvera kare vachitukwa nana Mai Titi, nezvimai Titi vatodzika mavo vakudawo mari, vakudawo chibhegi. Thank you so much. Please comment down below utiudze kuti which one is which.